chiro wakaromba sekuru tashu anoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura
Ndenda itauzikuya kushawana sei. Unaona wazirenda mugara wazukuru wangu. Nyaya nepika ndeyekuti tofanira tichita chinhu chimwe chete naye. Ikata mazvake mazvake madhonzera kwake. Ukanenzi yapindura yachora joke yachora skenyi. Iringa kuti ndikanzwa kunze kwegate naika. Utano neutsanana unodikana papi pabasa pedu pana. Handizvo naye. Atiri kuita zvokumanikidza zvokuita zvokukawedzana kuti ngade kugeza kunodikana. Andika? Kudzira chirwere. Kasai kune zvikosoro kune chi saka fanenge tichigeza uchitamba uchidikitira kuti zvakadini zvakanaka. Asi munoona saka unoona ndakabvera ndichitaura ndichiti tina nagonyambere yedu afanira mushwa kwachisawa kwamana kwawaremekeza ndoti inini kuti tareguru vadaidziwe novatori rwambira kuti sekuvaite sei auya andika saka sine muzvara nhasi ndine kufarisa kwandaita andika iyi mota iyi yamuri kuona yakamira apa ndiri kuipa usha ndeyake ega mota iyi masane mpota chimbotakurana kuenda kuguruwe oguru asanda atsvagara transport asi mota ndeyani ndeyauni kune wishi yakaenda kuprice ndikuipa akamfana kari kega ichanotorwaya kunoko ndoipaka kamfana basaranyamhando ndauka munhu yake yakozokuti anetsani andidika yake yakotodarese izvozvo ndopa makiani I'm starting to do my key. Meg. Nezuro ndakafara ndine video ndakaona iri kudanda pachirwambira 1e uyachirwa hosho andika video rakanditora moyo ndikati komana ndopandakabvaira ndicheuka mwana kanga rasta kaya kachijamba kachirwa hosho saka karasta ukavideo kachirwa hosho hosho dzichikakurira dziri dziombe so dzebudzi dziombe so achirwa soka rasta kaya saka rasta chakapawo futi yake nemotikari ndibati kuenda pana rasta tokapoya kene mota yakanakawo aminoda chaito seandiri tomboziva kuti vekudandi vatakagobora navo kudandi raundi tetapedza tetakuziva kune vamwe vanga varipo zoti nhengi tizomubatidzana nhengi nekudoka mwari takomborerawo toza nhengi chambatidzana nhengi andizvo nai kazembe takamupa vari muzvira 5 series bima video ndikafunda angataka kama kavesi soke red achiombera sakarapso aitomboridza ushuka azozona apfeka vesi ari paside saka tofanira kuti tirangarira chinyakare patakabva paya paya arifanira kunge tichiparasa asi pepanzisa toziva kuti kana ukazoya takufamba mutara kamatiro papatarira muhuruva asi tine urombo kune vamwe vanhu ndichaimba yangu 32 iyi nyama vanogona kuituka nemabasa nekuda kwehuroyi vanenge vane zvavanenge vachinzvengesa asi ini panyika ndakazotanganora varoyi kuzoparadza ende randa mangange neninika ndikatogadzira mhiko dzangu anotofa ende ndinoshuvira kune vari kutuka nezita rangu handitauri nemazita ine handizotaura kune munhu asi kuti ndinongotaura kuti chakanaka chinotukwa uye chakanaka chinozvitengesa chega taregova chibata pamutumbi uno kare apa ne25 years tichita basa rekurapa vazukuru basa remushonga 25 years tosaka kuti ndanyepera iwewe zvakaoma vazukuru vangu zvakaoma 25 years kana vaine nyanga dzazvidhoma ngavambondiro wakandife andizvo nai kana chii ndabvisa chisiri cho ngandove nechake chaicho ndife andizvo nai ipapo ndirorwadziwa inyama inozorwadziwa asi tateguru harangana basa nazvo andizoziva kuti aiwa kupenga kunosiyana asi mazvona kupenga kunosiyana asi ndozati chimwe nechimwe chine nguva yacho ungataura wakaita se wakagara pakaita sei bhatika kana zvakuwana zvinenge zvakuwana ndoziziva inini kuti tateguru inini vakabata pandiri inini vanodzorera
Vanoenda sei? Vanodzorera. Ngatimbei Vanodzora nyerere sekuru. ngatimbei zitatu katakarohwana apa tomborwa kuno teka chinyakata chedu ndatenda iyi mota iyi ndatoibudisa mumandi ndati but Sunday inenge ichitakurwa zukuru vangu vanoenda kuhoride ninge chienda Sunday kana uchienda munhu kana usiri kuenda ipamwe sununguka sekusununguka kwandiroita kwete kurwadziwa kwatadzoite sei kabora ndakapoya kene ndo zandatati ukarwadziwa upore ukaita godo hakuna kaunoenda ukaita godo hakuna kuenda sei godo haudi jealous Chitodzidzai kubvisa ndakabude. upenyu haudi godo haudi jealous Kana haudi inini kurwadziwa ndinoti pamhuri yangu ndinozviziva kuti munowanika zvinowanika, mumwe anoitawo godo mumwe anoita sei. Ndiri baba wenyu, ndinokutaurirai vana vangu kuti ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete. exactly Hakuna chinotiwana kana tichinge takabatana. Tombokupai kamufananidzo kedzimwe mabhuru aya akanga ari maviri aigara ari musango. Saka shumba yaida kudya mabhuru aya yakati ndingadye sei rimwe chete. Saka shumba yakafunga zano yakati iri bhuru rimwe zvaraita rege ndimbosvika ndingoruruma nzeve, ndobva shumba yangosvika ndobva yati nga panzeve ndobva yatiza musango. Saka rimwe bhuru rakasara richitemeseka kuti iwo waudzwa chiina shumba, ndobva vatadza kuwirirana. Rimwe ndobva raenda uku ndobva raenda, ese akapera nokudyiwa nemhosva yekusawirirana. Saka ndangotete kuti ndinotenda. ngatichimbabaya kuti dzorai moyo ukama musaroyane royani. Ichi chipo choya mumusha menyu musarwadziwe kuti sesitanga kupiwa nhengi kwazopiwa nhengi anerika. Ndikatarisa background yedu inotipa kuti takatanga tiri mudhaka ukatarisa patakatanga kuita tiri kuchikafu anerika. Kwasara munhu dandawa yaya da kumugadzirira ako achandira zvokatora dandawa da kumupa pamba pake ndopandakagara akanditambira dandawa charo dana makanika vakagadzira akaitosima vhidhiyo yedandawa achoriona ngaatouya dandawa tore motikari iripo yakamirira dandawa hanzi dandawani kadhishi iripoto yakamirira kadhishi kana ichoziviwa network inonetsa chikafu inonetsa ende munodza kadhishi pachikafu dandawa pachiteta apo muisira message padhuze napa pafupi na ipo pai chirova ini muratidze kufara kwenyu taura tini Sekuru inini kubva watakabva panapa musi weSunday paya tichienda kumusha uko ndakaenda nekombe handiti yaya mataura yeye kuti munotukwa chere musipo handiti pandone mumwe munhu aitoshorobodza sekuru apa indagara imomo yana oziva kuti ndirimo ndakazombata muromo ndakati muzukuru iwo kana usingaziva kuti sekuru aya vanoshanda sei usataure zvakawanda pamusoro pavo. Sekuru aya vatoshanda basa ravo sezvazviri nokuda kuti vanhu vakawanda vane matambudziko vari kudii vari kuyambuka. Iwo kana uchishora musi wachabatwa nedambudziko uchawere kana wasvika ipapaya tichazokubata muromo panina mangwana kuti waiti kudii paya kwazi yachiitiko chamatigadzirira ichi zvinhu zvashamisa mumusha medu nokuti panga kuchata motikari idzi pamba pedu tisu vanhu vachatongonziwo ndima totanga kuti nzimatengawo motikari kumusha kwedu motikari dzaipaka pamusha pedu dzadzezvekurudzi kwana ambuya kwana amai kwawaberekwa naamai vedu dzawakwasha tisati tinoka motikari sama totogondera sekuru ndinotenda imba yazvamukunzwa kuda kuimba aiwa zvamukunzwa
Ona sekuru nanda wenge wane mchindo. Hayo. Tumatatu. Mira,
Thank you.